We must work for change. Toita kushanduka iwe munyika yeZimbabwe. Miraya yenyu muri kuona hore iri kuitwa. Ngeno anenge achi mhaya mukaona maitiro kuti chero ngozi MDC yazvibuda kudai. Vanhu vari kusechwa. Mungazviita zuva nezuva. Muchidai. Muchidai zuva nezuva. Imi munodaro kutifungira kuti tinodai ko kuzotika zotaro. Munangagwa. Tikataura kuti munangagwa taakuuya kotaronga vanhu. Unotigona? Hapana. Kana tine mvumo yekuronga kapamutemo. Kuti edwe vanhu vese ane nzara. Hati munoona ane munhu akonzera nzara. Anoda kupedza vanhu sezvaaita kuna Hilton. Asi akamukomana kadikidiki. Hurumende hauioni ipa. Hauoni hurumende kuya kuzochema kana kuti inzwe tsitsi nezvaitika izvi. Anoda kupedza vanhu sezvaanoda kuita kune vamwe. But let us be strong and defend our country, defend ourselves. Zimbabwe manyararire nyiko. Manyararire nyiko. Manyararire nyiko. Zimbabwe manyararire nyiko. Manyararire nyiko. Manyararire nyiko. Amen.